Pamuviri hwenyu newakagarisana naye ndaona mune ukama. Ndewandisiira ndegoto Iwe simudza roko tone simudza roko tone. Simudza roko mukomana. Furidza roko. Ofuridza roko rako. Achito tapiwa ndiani? Anonzi tapiwa ndiani? Nyamukoma. Iwe chito tapera. Iwe unonzi tapera. Urodani. Wakadi yavo. Eh? Wapa kudikitira maoko sei? Ko chii chiri kuti utikitire maoko? Ah, handizivi. Eh? Handizivi. Urapinda chikora? Wakaenda kuchikoro? Isa yako kwanja pasi. Isa ruoko rwako pasi. Apa zuva rikurowa apa rikubuda kuno. Ya, kwena kuti bwino. Mazvikwambo. Ndachosoka. Azachati mwe. Eh, ah. Eh, ndikayangana paye kani udakwera mutsikana eh, pachachisozi paye. Ndacherechedza musikana, nhau yako yakambofambira kare uchipinda muno mudare rangu inonzwisa urombo. Asi nangongani tichiteteri ava ndofuna kungoereva nawo kuti kufumuka kana kuti kutokwana. Asi pane imwe nhau yandiri kuda kutaura. Nhau iyi hakusiba kureva kuti ndiri kurasa unhu kana kuti ndiri kukutukai, asi ndiri kuda kuitaura nhau imwe iripo pakati pedu. Pare ndaita manyasi kuireva nkani. Paipo ukambouya kumatare tiri kuBelvedere, ndakanyara kuitaura nhau iyoyo. Kana ndifuna kureva ingani kuchitika patupi pako kuti iwe una masiku manyinji apa kana ndikakureva pasoka e, ndikayangana e, mukati mako umu zvinhu zvadabvara umu mukati umu e, unomuka udagerewa choya apa kana chipapa choya uribe. Asi nhau yandiri kuda kutaura inhau yechiitiko chiri kuitika pamuviri pako paugere ipapo. Ndacherechedza ndaona kunhengo yako yesikarudzi une dambudziko rekuti unomuka mangwanani yoga yoga wakagerwa kusina bvudzi. Bvudzi rikangoda kumera umuka bvudzi roragerwa. Kutaura kuno hautorina bvudzi, ende ari kurigera rikwari kuenda uziziva kuti ndiani. Ichokwadi asekuru, kura kwese kuti echingoti pamwe ndomugariro, asi tisingazoti chii chiri kuitika asekuru. Kana iwe kunipaka chisoni. Nhau iyoyo yandisiriridza zvikuru. Kana murapachi urachari. Kana iwo mukomana kunhengo yako sikarudzi kune bvudzi here? Hakuna. Ukana twamera? Hausati wamera. Ah, usati. Ukanati? Hausati wamera bvudzi. Yeah. Oh. Una makore mangani? Une makore mangani ekuberekwa? Ndiri 19. 19 years hausati wamera bvudzi. Yeah. Iwe sumuka ngoma. Iwe mukomana simuka. Hembe dzakapedza kudzipfeka rini? Hembe dzako dzakapfeka wakaguma rini kudzipfeka? Ah, ndakapedza 2011. Pesa kudadze mumba. Kugara sedzaiva mumba. Eh. Okay, itasa kuhomo, pinza uroko homo kuside kuto. Isa ruoko muhomwe kuruboshwe. Muna chimwe. Mune Ah, muna chimwe. Pinza kuto. Isa ruoko muhomwe kurudyi. Muna chimwe. Mune chii? Mune mushonga wari. Mushonga wai. Mushonga wei? Asi mapiwa mushonga pano masvika pano? Kwete. Bvisa tone chimwe. Bvisa tone mushonga wabva nawo wabva. Tasoto. Isa so uroko tone. Tambanudza ruoko ratidza kuti tione mushonga. Kanda basa. Kanda basa. Gara basa. Chigara basa. Juan tari tapiwa, eh? Ndiwe tapiwa. Eh? Eh. Yes. Moro tapiwa. Ndiri right. Unoona iwe ndakukuudza iwe iwe hanzvadzi yacho talent. Ukuona uyu munhu? Iwe talent uri kuona hanzvadzi yako tapiwa. Ndikumuona sekuru. Ukuona chii mumaziso make? Uri kuona maziso ake? Maziso ake ari kuita kakajenga misodzi. Unoona zviri kuitika pamwana uyu zvinosiririsa. Zviri kuitika pahanzvadzi yako zvinosiririsa zvikuru. Dai waicherechedza kana kumambuya uko. Dai waikwanisa kucherechedza kubva kumashure. Eh, ukaona pakuzapo kuti ndambokutaura chimwe chinhu wani ndikati kani kuchitika apa kana kudya chinhu eh, munyumba dzavanhu aidya rini unoona pane nhau yanombotaura kuti kana kudya chikafu mudzimba dzevamwe vanhu kana vamwe hama dzake uyu haadyi iwe murabaji ndifuna apa apa ndifuna kuti utaure bwino bwino wana refredadi stop yake mukomana tapera tapiwa haina sekuda kunatsa kutaura kwazvo kwazvo chokwadi Mai, chii chiri kumboitika zviri kufamba sei? Ndinoti ndakaenda kubva kwasisi ndakada kudya ndoona mukoma maziso mangu. Vanokuita sei? Vanonongedzera banga vachiti siya zvauri kuda kuita. Vanokuti? Vanokuchinjikira banga pahuma pako kudai. Eh. Kana uda kudya? Eh. Ndonga uda kudya. Eh, kana ndakuda kudya. Kuti umboti kana ukaenda kana kumwe kunhu unodya here? Ah, Tomboti waenda kumwe kunhu unodya here? Ah, ndidya. Unoona chii? Unoona? Ndinoona fesi yamukoma. Ko mvura? Handimo. Mwana mai mukwaza. Eh, mwana uyu anga akakwadzwa kana kuti ari pakutokwadzwa izvozvo. Unoona kana pamba paanogara kuti pamba pakutaura kuti pamukoma wake pamba pauya pabanda paanogara. Unoziva kuti kana vana vake havazivi kuti chikafu anodya sei? Muno unoziva here kuti pamba pabhanda hanzvadzi yenyu vamunoti mandebvu paanogara mwana uyu nemhuri yese yabhanda ivava vatomboziva kuti uyu anodya chikafu chirudzii unomboziva here? Handitozvizivi sekuru. Iwe vana vapo vamukoma vanoziva kuti unodyira papi chikafu? Vana vemukoma wako vanozviziva here nhaiwe Tapiwa kuti Apfuura mazuva ekunzi handina chekuita, handina bhizimusi rinoitisa mari, kana kuti ndashaya basa kubva pandakapedza chikoro kana paya pandakabuda basa. Unogona kutanga nhasi chaiye nemari shoma shoma inokwana foni chaiyo. PaMunashe Bales Wholesale yemabhero emhando dzese tinadzo. Mabhero anotengeseka akanaka akaita kudirana kuita matutu nematutu achitangira pa130, 150 ne180 zvichikwira. Mabhero enyu atinawo anobuda nekuMozambique, kuBeira nekuMaputo, kuZambia, Tanzania neMalawi nekumwe kwose. Munosarudza bhero ramunoda rine hembe dzevarume, dzevakadzi, dzevana uye nemabedding stuff zvese kane munozviwana. Mabhero tinounza kwese kwamuri nationwide muZimbabwe. You pay on delivery bhero rasvika. Vanoda kutibata paMunashe Bells rovai runhare panhamba dzinoti 263 719 450 009 kana kuti 263 788 954 165 muHarare. Ya, kwaziwai apwere, kwaziwai, kwaziwai hunde. Makadii makadii vazukuru, kunofara here kurubviwa? Ah, tinongodaro. Eh, ezi murapazi. Ah, wakadii mkomana? Eh, uri sei? Ah. Ezi mugazhu. Oh, uri sei mkomana? Kutanga kuya pano iwe? Kutanga here kusvika pana vazukuru? Chokwadi kutanga. Ah, wadambouya. Ah, hanzi ava vakambouya. Yes, takambouya. Ah, okay, oh ndimuna nyaya uya dani yabanda. Iyo ndio banda ka. Hongu ndini banda. Uri sei mzukuru wangu? Ndinofara sekuru makadii. Ndiri nani. Chokwadi. Unomboita zvasara mareko? Ya. Ndikaunonamata? Ndikandonamata. Ah. Okay. Uyu ndiye anoka ari kunza muramba icho. Uyu munin'ina wangu. Ah, ko uyu? Ihanzvadzi yangu. Ah. Okay. Esi we mzukuru. Iwe makasimbere sekuru. Eh, asi waita nharo paye ukati ah, bhudhi vanonetsa chani chani eh? Ah, tototenda kani sekuru noti makatoti pamwe kuti tikwanisike kuti vasvike pano. Ah, Nokuti kumwe kwese kwataienda vairamba. Airamba kwene. Saka patototenda chaizvo kuti nhasi vari pano. Namusimu wake uyo ini paya paya matadakura mudafunga pamwe chimonya chijaiti dara simba simba. Ah, vanenge vari mutete asi pamwe zvavanenge vakatakura pamwe ndozvei zvakasimba tisingazivi. Okay, ya zvinchitika pakukara apa pamubera pano pachitova patiu tasvu tasvacho ndino mukupedza muchireva naye wamva iwe mudzukuru. Zvanzi zvinoitika mukati mekurarama panapa pamatare pamauya panonzi pasekuru Tasvu. Sekuru Tasvu ndivo ava vamukutotaura navo. Zvinzwa. Ya, tikuzvinzwa sekuru. Ari kuita makani panoda muzatipite. Haana kuita nharo here panguva yawakamuudza kuti handei? Ah, wakambotanga achimboita nharo zvisvika tambokikidzana kusvika zvaita. Siku rachiviri ndakazomukira kuseni kuti tiende kuya kwatataura tiende. Zuva rechitu ndo ravakazomukira vachitaura kuti handei kwamamuda kuti tiende. Chokwadi. Eh, iwe banda. Sekuru. Ine ndini Nyabesi. Banda, ava ndisekuru in'anga. Ukumva fara? Ukunzwa here mashoko? Popano kana uchichemera pano ine nawe ridhere kuchemera kana kugurisa matomato kana kugurisa chimanga. Hanzi sekuru kana vachikushedzai kana washedzwa kuti uye panapa havasi sabhuku yekutonga nyaya, havasi business man yekutengesa madomasi kana kuti whatever chekutengesa. Ndechikuchemera ndikupatene nekufidi zvamuda pata zviri pano paitwa ngatisare pansi. Panapa sekuru vanenge vachibata varoyi vachipedza uroyi zvekuti zvamakabata mese kumashure vanokwanisa kubatsirai. Panapa panonzi palast bus stop. Kupata chanomborosa. Chii chauri kubata maomwe? Ndokwenyuma zvangu. Ndakuita zvako zvimatere kwako. Hausati kushereketa. Chitaso tora ndodo sepatsogoro pake afana kuyamba kuita zvinhu zvako. Vambuya pano vanomwa vamwe pano vaizviti ndisu pano. Panapa Ana varemba vakafa pano. panouyiwa nevanhu vaitombozviti tisu. Ana walemba chaichaivo vaibheja asi vakafa napo panapa. Yeah, chabwino. Zvakanaka, zvakanaka, zvakanaka. Apa nkani ya tsuka tomato ya ndo apa ndipata kuyamba manje ukaona pana vantu anenge akazitimara so ndipata yamba anangu afita andichemera aya ndikufika nakutawira nkani ya zitonditsokoneza vaye. Hanzi nasekuru panapa nhau iya yatanga pese apa tanisati tatanga. Sekuru pari zvinhu zvavatanga. Sekuru panapa vanobata varoyi vanonetsa. Zvokunetsa chaizvo chaizvo. Asi vakasangana nemunhu anotobvuma anotokurumidza kubvuma zvotobohwa sekuru pamusana pekuti vanoda munhu anonetsa uye kuti vanomuonesa kuti azive kuti ava ndisekuru Tasvu. Kuti azive kuti sekuru Tasvu anoshandisa mushonga. Vanenge vatoda anonetsa uye anosvika pakusatonetsa. Tifuna kuyamba nang'ono. Sekuru vadatanga nemukomana mudiki. Ndiwa iwe ndiwani zina ara tapera. Sekuru unonzani? Tapiwa. Taura zvonzika. Uri sei Tapiwa? Wakadii hako Tapiwa? Ndiright vangu asekuru. Uyo uyo ndiani wakari kunzi mukoma? Ndiye ndimukoma. Yeah. Apa nyaya vada kutanga kutaura naiwe. Hanzi nawo kutanga kwairi kuita iri kutanga kutaura ne sekuru kutanga kutaura newe Tapiwa. Tifuna kuti ureve refridade. Sekuru vada kuti utaure chokwadi chezviri kuitika chakaita kuti musvike panapa. Waiti ukapinda kumba kwauyu wako undiani ndisisi? Ndisisi. Kuti ukada kuyamba kudya chani chaichitika. Sekuru vada kuti utaure chokwadi chezvakaitika zvekuti waimboenda kumba kwasisi vavo vakakupa chekudya vakakupa chikafu chii chaizoitika. Ndaiona fesi yamukoma vachinongedzera nebanga. Mukoma voni? Mukoma Mukoma ivava vatinavo banda. Apo wamba takutotanga nyaya dzacho. Wazvinzwa ka nyaya dzacho dzakutotanga. Unozvitaura mukomana? Uzvitaura mukomana uri kuzvinzwisisa ndi? Ya, ndikuzvinzwa zvaari kutaura. Aionayo pamberi pake. Singazive pamwe aindiona ndiri chiboko. Okay. Iwe Ndiani mumwe munhu aikupasa chakudya kunze kwauya? Ndiani mumwe munhu aigona kukupa chekudya kunze kwauyu? Pamukoma wako. Kunze kwemukoma wako, ndiani mumwe munhu wekuti wakapiwa chikafu chidya asiri mukoma wako? Apa naikwanisa kundipa bhozi mukoma vaindirambidza. Vanga vaiuya vari chipoko? Andingoona fesi yavo. Aya, pakukupa chikafu. Aiwa, vaisauya vari chipoko. Ah, okay. Ah, because vati vamboti pamwe pavaivaona pavaivaona vari chipoko, saka takaziva kuti chipoko ndo chaikupa chikafu. Eh. Pakwa pawaifuna kudya kusaidi kana kumwe kupi waiona fesi yavo. Iya, ndaiona. Asi kumba pakupiwa chikafu aitokupa direct. Iya. Asi iwe iwe ndiye iwe usiso cha pakati. Sekuru. Unoziva here kuti uyu paipiwa chikafu kumba kwa uyu hapana kana mumwe munhu aipiwa uyu aripo? Ndasingazivi sekuru. Iwe paipiwa paipiwa chakudya ndiani munhu angu akari papfupi? Pawaipiwa chikafu chekudya iyoyo, ndiani mumwe anga ari padhuze newe? Apa ambasina bhozi, ndaipirwa pangu ndega. Vaiti vana vakatanga kudya vaibva vandituma basi. Ubva wachoka pamwe. Ubva wabva pamba. Iya. Vana vasara vachidya. Iya, ndozopirwa pangu ndega. Wapasira chari mwari. Waipirwa muchikafu chavaikupa chekudya. Ndine ndikukosha kuti uzari kubwera kunoita pano ndine. Sekuru ndiwo vari kuvhunza kuti uri kuzviziva here kuti kuuya kwawakaita panapa ndisekuru Tasvu? Ya, ndikupanzwa. Aiwa, kwete kuti uri kupanzwa, zvanzi uri kuzviziva here, hongu kana kuti kwete? Ndisi kupaziva nokuti ndisana ndikupanzwa nokuti uyo akanga achiti timbofambai, haana kundibudira pachena kuti akatimbosvikawo kuno. Asi kwese kufamba hakuzi. Eh, ukuita sei? Uko kumbundimbunyikidza kuti handei. Asi kufamba muchida? Nokuti akaita zvekutiti ngatifambei. Eh. Kufamba kwacho aifana kuti tifamba apa ndanzwa kunzi vakatombouya indini munyowani. Oh. Ah, all right. Okay. Yeah. Kuva munyowani ngava munyowani asi pauroya usi munyowani because inyaya njako. Hanzi kuva munyowani kusvika panapa ingave first time kuya panapa, ungave munyowani kuya panapa, asi pauroya usi munyowani, nyaya iyoyo ndeyako yeuroyi. Kuti nyaya ndeyangu yeuroyi. Uona iwe anani ndiwani uri pakati? Talent. Talent. Ukaona kana pese pamaimbofamba kana achibvuma kana pairamba kufamba pai ana mushonga wanofamba nawo kana mukaenda kana kuprofita kana kun'anga ana mushonga wanofamba nawo kuti akasvika apo tsananguro dzinonzvenga dzinoenda kun'anga. Mukambozvocherechedza? Mambozviongorora here kuti pese pamaimbofamba achitobvuma kuenda nemi, pamaifamba pese anga ine mushonga, ane mushonga waanogara nawo muhomwe, zvekuti kunyange makaenda pamuprofita panguva yavari kukupa tsananguro, tsananguro dziye dzinoenda nekusaidi dzosiya gwara chariya. Makambozviongorora here? Tasingambonyanya zvicherechedza sekuru. Tinopano pamasvika rero ndopaatanzva. Hanzi panapa pamasvika panapa ndiwo pasekuru Tasvu panopedzwa zvese. Ndari muite so iwe ndokuona ukatenga madzi mbarada mukabasiya. Mukabasiya. Eh, alright. Nangu mukana timaona kuti ine ndiri matereko. Pamwe hamusati mamboona kuti sekuru vanoshereketa. Mundu zvabora uchikumuka uko pavanodzvimara. Zvinhu pfungwa dzaunobva uchifunga uko kwawabva uko, asi panapa dzinopera pfungwa dziye dzinotanga. Fumira namazi, fumira namazi. Tako. Mira kukwenya kwenya wakwenya. Asi unokunyeredza iwe ukaenda kukwenya basi. Mazeko machivetera mbizokwenya. Ai ai. Kudirira. Urapata mankwara upenyu wako. Chiyani chindainena kuti mankwara. Ai ai. Ndikureva ngani mankwara. Mankwara ari patari. Tanyaya mushonga. Wakudya. Yakupa muntu kana yakudzonga nzero muntu. Ya yakupasa muntu ya. Kuya ufiti. Si mfiti. Ha? Si bata mfiti. Ufiti ne. Fumero. Rero nganene kumara rero pano nasi ndipachiperepere. Ah, zapesa. Ndikuenakaoziseongo. Ika padecha. Nyamana ndodo usuke ndodo iyo sejangwa. Piligore. Ndike vamwe. Piligore ndodo usuke warapata. Otako. Iwe familia dzacho. Imimi hama dzacho. Pane zvamukuona mazi? Pane zvamuri kuona here mumvura umu? Muna chani? Mukadhishi mo muri kuonei mukadhishi? Asi unoona sekuru asi pane zvinoita kunge masaisai. Ai ai sumuka nyatsoona ndikufuna data uone muna chii muna mvura pana zvimwe zvaisiya kana muna chii ndakusuka tsvimbo basi. Simuka unyatsoona utarise kuti mune chii kuti mune zvimwe zvinhu zvaiswa here kana kuti mangogeza tsvimbo chete. Simuka unyatsotarisa usaite zvekufungidzira. Hamuna chaisiwa. Hamuna chinhu. Iwe simuka utarise. Iwe simuka uone kuti mune chaiswa here. Iwe tarisawo tarisawo kuona here? Eh, tarisawo kuti muna chii? Hamuna chii. Ya garai pasi. Chigarai pasi. Iwe simuka utsike tsvimbo. Iwe simuka utsike tsvimbo iwe. Iwe banda simuka. Banda. Iya! Ramuka pone ndode. Simuka utsike tsvimbo iyoyo. Apa ndisuza chandiri kuidzikira tsvimbo saka ndagara. Ine kana ndakukuza ine ndakupata. Sekuru nawe wada kungokuudza inawo yekuti vakubata. Nyaya yako yekushandisa mushonga pamwana. Nyaya yako yekushandisa mushonga yakaipa kumwana komana. Saka iwe kana uchiita ndiko kupata namakani tsika ndode. Kana iwe uchizviziva kuti hauna kubata uine nharo tsika tsvimbo iyoyo tione kuti zvinopera sei. Samba manje. Chigeza maoko. Samba bonga. Geza futi. Iya! Samba bonga. Geza futi. Ya, simuka. Chisimuka zvako. Jamba tsvimbo umire kuseri kwatsvimbo. Jamba tsvimbo iyoyo umire kuseri kwetsvimbo iyoyo. Choda chomuhomwe mako. Bvisa zvimuhomwe mako. Saka iwewe wairega kundiudza kuti tiri kuenda kwaTashu. Isabhoiri warega kundiudza kuti vanhu ndozvavari. Ngoma chakabata. Ngoma chii chamakabarira? Mwana wangu andogara naye. Ah! Maiziva here kuti anofamba namushonga? Maimbozviziva here kuti paanofamba anogara aine mushonga waanenge ainawo? Kwete sekuru. Saka Tasha kutaura kuti ane simba rakadarika rangu. Ndo zvaari kutaura. Toda kuti umboshedza akomana. Vambotamba naye Tasha. Ndo zvandiri kukutaurira. Ndichikudzosera muhomwe maunegara. Akomana anenge achimbomuona ngororawo. Tomboedzana tomboona kuti ndiani mukuru ene. Kana akandikurira asi anenge ambozvizivawo. Shame. Vakapo tumwa. Waisa kupi dumwa rako? Ndadzosera mari negara. Ona imwe ngani Muri kuona imimi hama dzacho nyaya iripo. Kana ni imari ni mushe. Nyaya yenyu haipere mushe haipere zvakanaka. Na uyu mudachoka patana naye. Apa yangana mankwara naye. Apa akutobheja aminangu mankwara asi afuna kuti abwere pano nokwaye naye afika rini. Hanzi nyaya iyi haipere zvakanaka. Munhu muchaenda mberi naye ende munhu ane mishonga yakaipa atosiya imwe mishonga kumba akauya neimwe asi panapa paasvikira haa sekuru havaoni achibudirira. Akutoda kubheja zvino kwaine uri mwana mwana ubva. Akutoda kutobheja zvino kuna sekuru Tasvu uri mwana mudiki ndizvo here? Muisire hata iyi. Ndakumuudza kuti iye tunhu twake taifuna kutuma pano tung'ono muisire hata. Hanzi vada kukuudza kuti iwewo tunhu twako twaunoshandisa tunhu tudiki. Tunotumwa tofamba nato borosa. Tunhu twaunotokwanisa kufamba nato muhomwe tunofamba turi muhomwe tunokwana muhomwe. Ndinoda agarire hata iyo ndakumuonesa. Eh, sekuru vada kuti ugarire hata iyi muonesane. Tono titaura pacho tako tofuna kuti tibwere tichada tinoona kuti tungwera. Sekuru vada kuti uonesane navo kuti twakomana twako twachena twauri kutaura kuti tuwe. Eh, sekuru vada kuona kuti tunouya here hatuuye here kana kuti chii chaitika. Ona ngani kuchitika apa kwira gomudedzera kumusha kumusasa ndiani atema ndiani apisa moto uye afuna kupisa moto pano tasva kuda kudzima moto seku yake Sekuru vakutonakidzwa nazvo kuti kwira mudenga uchedzera kumusha gore rino kuchapfuta moto moto wacho muri kumboona here asi panapa manje pana sekuru Tasvu ndopamunoratidzana moto yese ende moto yacho ichabvira panapa. Ona idzi zvifaka zvifaka zvamushonga izvi. Uri kuona kana fodya iyoyo yaunenge uchiti mushonga fodya iyoyo. Nawe faka mankwara. Eh, haisi fodya mushonga. Mankwara. Muri kunzwa here mashoko? Ndokona faka ukaike pa panemba basi ukaike ubure. Mwikire payakarire. Ine ndichita kuti apiriwe. Sekuru vanoita kunakidzwa kune munhu anenge achiramba wewe. Saka munhu iyeye ndiwo anenge aita sekuru. Vachanakidzwa zvakanyanya. Nenhau yako iyoyo. Yeah, bweza. Ndokani idaenda anawemba naye ngani. Ndo nhau yakaita kuti ana Walemba vasvike mukufa nenhau dzenharo idzodzi nenhau dzakafanana idzodzi. Iwe chikara. Iwe uchigara pahari pahata. Ah, ndikuda kupagara. Musuda kupagara sekuru achiti garai munoda makuta sekuru. Asi makatengana na sekuru. Kutengana kukuti sekuru garai pamukunzi mugara apa. Ha, nai mukuti zvenakidza here tiita zvoti garai pamukunzi mugara apa. Chose makora kuye mazumu. Apa takuita kufuna kuti patana patana. Chose makora kuye mazumu. Chosa bvisa mushonga yako uise mvura sekuru havasi kuda kuti musvike pakubatana batana. Chingotora mushonga wako uise mvura. Toda kusunungurwa isu pano. Itai zvekutaura sekuru. Ngavata ngavabvisa zvavaisa zvese. Zvavaisa zvipi zvavaisa isai. Itai zvekutaura nasekuru. Unoti toda kusunungura tinoda kuramba tichitambura kaisi. Tenga chose makora ari boroso mazumu. Kana Bvisa mushonga wako imomo uise mvura. mutambe muchitambura tinesangana. Tinesangana kupi Ava pano? sekuru vanesara kuno ka. Kana vakasara kuna sekuru vachatipa zvavachatipa. Imi makangozvibata chete munongofawo. Ndiko muchagara iko. Tinogara pano. Tinogara pano kamunoenda mega nesu tesara tiri pano pasekuru. Pano kwandienda. Saka ufuna kurambira ufiti? Asi zvikukurwadza here nhau yeuroyi kuti ibvise uda kurambirira here uroyi? Aka ndikango ndigara nako muhomwe. Kazi kemumwe. Isai mumvura mukutaura nasekuru isai mumvura mugara Isa pamugara. mumvura mushonga. Kachitowanika. Kanonzi ani kanhu kako ika kanonzi kachii? Aka Eh. anenzi bhani. Unongana dzina rako. Oh. Zvinabaona asi vafuna kuchemera zvimwe zviri kumuyi zvakanga kusvika pano. Manje chitasaone handiti wangoda kuunza zvimwe zviri kumba zvakundika kusvika panapa. Hazvino. Ai ai ah. Zvatokana kare. Hanzi zvatoramba kudhara hapana hapana chinoitika panapa. Ndikuzviona ka zviri kumwe asi pana kano ka so kanenge kadende kadaita so. Vari kuzviona kasekuru kumba ikoko kwazvigere. Handiti kune kanhu kanoita kunge kadende so. Kadaita so. Nakamwe kadareba so kanenge kana nchira so. Nekamwe karefu kanenge kane muswe. Ani zvinhu zvako? Ani ndo zvinhu zvako zvautaura zvacho. Ndozvidiki zvacho zvandiri nazvo zvikuru hamuzvioni. Kutenda kutebhebha kutebhebha chiwemba uroyi kune shuwa mukova imi. Ah imi. Imi ndataura kuti garai ipapo kunzi garai apa. Munoti sabatane batane izvozvo munoona sekuru garai apa munonzi garai apa. Ah kana tichibatana tine batana. Tichemera pachi panze ka kusimudza kugadzika. Toshedza vakomana panze ka kusimudza kugadzika ipapo. Shandisai simba renyu sekuru haindawa so. Garai pamunzi garai apa. Garai. Kanda makwara ako mazi. Garai. Kanda mushonga wako mumvura. Uchisarirei? Gakara, kana ari mamuna kara. Kana uchiti mukomana zvauchitaura zvezve pakutanga. Munangara chena musoro, chena musoro so kuduka koso. Hanzi kune vamwe vatochena musoro chacho vachisanduka apa nenhau iyi nharo iyo. Sekuru havasi kumira kuda kubatsira imi chete panapa. Pane vanhu vakawanda chete. Isai mushonga umu mugare pamunzi mugare apa. Zvese nhasi zviri kufanira kupera pano. Ndozvamakatirangana kuti Hatina kumborangana. kana mai auya nazvo zvine chete zvete pera chete pa. Hatina kana kutomborangana asi dambudziko ndarakati tisvike pano. Iwe murapa achikuona uyo ndiye aikuroya. Handiti ngoona uri kuona munhu aikuroya. Ukuti sei naye? Uri kuti naye. Apa kuramba kusiya uroyi. Apa ari kuramba kusiya uroyi hwacho. Ari kuhuda. Andototi uroyi hwake usare panapa inini. Basi zvaindiita zvaisandinakidza. Muzukuru, banda gara pasi. Vanda sekuru vada kuti ugare Aiwa, pasi. kutoda sekuru unomwaya ubaya baya zvinopera zvinosiya Ine mituso. Yei we. Faka mkwara umu. Ah? Isa mushonga wako mvura. Isa mushonga wako Isa mvura. mushonga mugara apa. Shoko yavo ndiwaite ndipa utendi zvinhu zvangu zviende. Zviendeke zvekuti zvekuti tambudza tifirwa Apa ona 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 rero. Zvinoita izvozvo. Ona chinhu chinango na chinango. Muno tatina nyaya dzama eroda muno. Apa tanganga tunganga. Hanzi ona muzukuru, muno munenge muine nyaya dzakawanda dzakasiyana siyana. Ona tabva pane nyaya dzemaelder vekuchechi. Asi apa pari kunakidza kuti masangana n'anga nen'anga. Ya because uyu manje waindipa upfumi hwangu hwese wandinawo. Mombe dzangu, mbudzi dzangu, huku dzangu. Ndosaka ndichigara nawo. Chinza unze muzukuru. Chinza. Kose waiti kana mombe ikafa ikapamba kana mbudzi ikafa yanga isingadyiwe asi waiendesa pasango asi nyama yacho. Saka kuti uyu aipedza mutumbi mombe ari wani. Iwewe chichaita kuti mombe yako yakafa isadyiwe eh, nemunhu wese Ndoka zvake. pane nhingi yangu yacho nemhiko yangu kuti isadyiwe. Toba nemhiko saka ndichigara nawo. Apa uona ano ana zvimahwai ndikangana pagirasi pangu ndikuona kuma apo kuma 100 something mbuzi ah dzidawandisa dzidabereka apa. Ndiye bhanda indipa izvo. Achikupa izvozvo nekuti tadzisa kugara dzimba. Saka chimbotiudza kuti kushandisire munin'ina wako. Chimbotaura wega kuti munin'ina wako uri kumushandisira chii? Pakuita sei? Kana kushandisa munin'ina wako kushandisa kani? Nawe kushandisa munin'ina wako uri kumushandisa chirudzii? Nawe kushandiswa nei? Mondishandisa. Pabasa raunenge uchiita unenge uchitumiwa nenunzeshanda. Eh, because ndaitokuona nemaziso. Ndiona maziso pamwe tifunga kuti ndini ndiri kufamba. Ini ndegara nekanhu kangu ndigara kane ndichenge ndokane ndipa pfuma ye. Kwapa kadi kuuza duku yakuno. Oh, Saka takapopotera kuti muzive kuti takapopotera kana kundiudza. Zvimwe makapopotera asi kari kuzisara chete muno. Nyangwe kana makapopotera kari Ona ona paradza kuti wachipa muzukuru. Ona paudzwa nasekuru kuti wachipa. Makuseka mamuno. Eh. Ukase maidi. Kwese kupa kudai asi pazvese kaikudza vachifamba. Pacho pandakakudzai kakadika kakudzai kuti Eh, ndokatuke. kuti kwakuenda kuenda kapatiwa. Kakadika kakudzai. Asi pamweso. Mazuva mangani? Kakadika kakutaurirai. Machiya pangoma. Isai mutaura. Kumidzai zve. Kuda kutorarama upenyu hwakanaka kwete kuda kuswera kushungurudzwa nemi zvenyu muchiziva kuti ndimi kwese kwataifamba taifamba bankuru imuri ndimi zvenyu muchipfekedza muchipfeka fesi yabankuru imuri ndimi. Itai zvinotaura nasekuru apa. Pasi pamukai makai muchiti makabata bangu. Ah, takabata bangu heka ndaida kukutapaika kuti muuye chete tifambe. Ndisaka ndakakuti takabata bangu ngatifambe. Bangu vacho vadimba vabata makubata iyo. Ehe. Pamwe ndabangura chakuti saizvo zvandisiri. Ah, dai mamusiri ndimamusina kanhu kamunako muhomuka mashedza ndokamunefamba nako kwese kwamunoenda kana kuudzai. Dai vanga vari bamkuru. Dai vanga vari bamkuru dai musina kanhu ikako. Zvimai munako. Buritsai tezvitora nasekuru tori. Iwe iwe banda. Banda. Kanda kana vakugara pasi. Kanda kanhu kako mumvura ugare pasi tiite zvinhu. Ndikanda zvose zimene zvose. Ai ai. Ufuna kuti ndikande menemo. Ufuna tisandusane uri tisandusane. Uda kuti tisandutsane here chichaunyatsoda. Ndati bwerani chose zonse. Andanga zvese. Ai ai. Kuti chose takakanda kana kako. Inokuti ndikande kamene kangu menemo. Chosana. Iyo ndopora unokwanyavese. Iwo ndiwauya kwasekuru kasekuru havasiri Ndipokamuikwakwa ndakutudzukira umva. Sekuru anoka kumba kwavo usapusire pamberi Kunena pasekuru. kuti ndikhale pansi uye ndichose kamene kangu pake menemo. Saka bweresani zonse ziri. Ai ai reva zimvekana nzako. Aiwa usade kuita usade kunyeya. Taura zvinonzwikwa nevamwe vako. Ndati kana muchida kuti ndigare pasi ndiise kanhu kangu umu ndisaichinje nyamaisa. Ukaona zvichiitika muzukuru. Unoona zvikuitika muzukuru. Kanduko kutoka chose uri kukara unogwa. Kanhu ikako kanhu wakakabvisa usina kugarapo unodonha. Handiwe. Nekuti ndenge ndakaudzwa kuti ndakuti kuisa ndini ndega. Saka bvisai. Ai ai. Iwe nawo kutuza zvakufunda kapano kana kubwera pano. Iwe waya pasekuru usade kuudza sekuru zvekuita uri. Uzoine uzoine ndiri pamwe namutari manje kuti zvangu zvakureva izvi. Unoziva here kuti sekuru murume murefu chaiye chaiye kuti zvese zvauda kuni. Unoona kutogwa wega papo ukana waita iyi. Hanzi unogona kutodonha ipapo wega kana uda kuita kuitsana neni. Ina handisi kupikisana neni. Ai ai. Pana unotuza kanda mu. Apa pa takukalipa manje. Kana uchiziva kuti iwe hausi kupikisa chikanda. Achimwene imbani. Nina nena kuti bweresani bweresani kumene zvangu. Ai ai. Nawo kuti unoza zvakuchita. Sekuru ndo ari kuramba kuti iwe uudze sekuru zvekuita asi ndiwo ang'anga yemuno muno. Okay. Kana kana uramba ndipase hari yangu ina munomo minayo. Tione uramba uramba ipapo. Eh, unoda kuramba here sekuru vaite zvimwe tono unoramba wakamira ipapo. Ichazvitora nasekuru muchadonha pakati pavo. Ai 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 apa pa ndakukatiza nawo kumbata. Aiwa. Ndipase hari yangu ina munomo. Musambati, musamumanikidze. Tandangana makanika muyanga tiyanganika. Pamwe ane nharo. Ukapa pfiti dzepatiwa ikafika kwatashu ka. Iwe ufika kwatashu. Wakanzwa varume vese vanenge vachibatwa kwasekuru Tasvu. Vamwe vacho vanenge vachitotanga vachitodai so. Asi panapa ndo pasekuru Tasvu, vanonzi sekuru Tasvu. Wayo vakapiwa zita rekuti Tasvu. Nditasvura. Nekuti vanototasvura. Musati kuda kuda upenyu hwakanaka kuti kuda kuswera kushungurudzwa nemunhu achiziva zvaari kuita. Teta basa rekutambura isu rekuti varume hobho hobho imi muchiziva zvenyu zvamuri kuita pakati papo. Karambirei muone. Sekuru akutadzirei pakuda. Tisapedzerane papo. Sekuru vari kuti inini nyarai mauya panapa sekuru ndikubatsirei. Saka sekuru ndo vachataura zvekuita. Zvinorwadza zvenyu Musanisane. sekuru. Zvinorwadza kwokuti kwese kwaipfeka fesi yabamkuru tichifamba tichibata chinzi ndibamkuru iye ari ndizvo. Zvinodzimba sekuru zvenyu mazvinzwa. Zvinorwadza sekuru. Tumuurayi tite sei? Timuite sei uda timuuraye toita sei? Tumuurayi tite sei? Ngazviise zvisare budu. Hazvitombozvidai. Tasvu. Yeah. Reva kana mwana makani chireva izvo reva kana mwana makani. Kana uine nharo chitaura zvako chitaura izvi. Ya uwa. Ndoita ndo mazino ndoita ndo paye ndoita ndo yawe ndoita ndo kachititaka ndoita ndo apwere we. Ndo zvavanoita sekuru kana wakada kuitisana wakada kuitisa nharo nawo uri mwana mudiki chaizvo pane mabasa anobatwa nasekuru kune varoyi vahombe varoyi vanotyisa nawalemba vanga vari panapa asi pane zvinhu havasisipo kwete mwana mudiki diki. Anga agochitenda mupume agare pasi. Mira hanzvadzi yacho mira imbomubvunza. Achataura. Aye kamira takuona. Taura nehanzvadzi yako. Ngoma. Ngoma. Ai ai. Ini ndobata mapatsi. Asi akuna kutudzukira paya. Apa ngaatudzukire. Sekuru haadi munhu akapusa. Handiti angada kupusira sekuru ngachipusa ngachiendera mberi nekupusa. Watadzira kapusa wanyarara achagona kutaura. Eda kutaura kanaye. Hanzi mbotaura. Nemkoma. Ngoma. Ngoma. Agara. Mpume anozoda kuuraya munhu. Nyika mumazi mpume achoseka apa akuchosa manje. Nyika mumazi mpume akadaro akando. Aiwa apa akutochosa. Mwa katari mwa mwa. Itai muri kupasaidi seku. Imi kusaidi uko. Tirakuona eh tirakuona isusu eh. Sorry. Nyika umai maso atanga kutaura. Hanzi muise maziso atanga kutaura. Oh. Eh, mbwere. Ima babo ifuna aike uri koko. Hanzi nenge vatobvise zvagara achigara aise ega manje. Tenga bhadha wike pakati apo aike aike bhadha. Akuzochita zvumombe. Ya, ika papa. Ika kanhu kako. Ika mushonga wako. Isa mushonga wako uyu pamwoyo pamba chikuitira parefu kuti uise ndakuisira parefu chiisa mushonga wako. Yo banda. Ya, ini ndati ndireisa. Asi tange mabvisa. Ai ai isa ah. Tidzokora dzokora zvatamboita. Ichiisa muzukuru usatambisire sekuru time wadzokorodze here zvawaita vakusiya vakubudise panze kwastika. Eka Eh, eh. ina. Ivo vanechembera kuti ing'anga sei vari muroyi. Indiri fit ka, indiri fit dare pamberi pano kuti indiri fit. Vachibvisa Sekuru nemuroyi. watori muroyi vanototaura pamberi pavanhu Indiri ava fit. vawanze uroyi hwavo ka. Ndapata profita Apa pano unopindura ndapata. futi sekuru. Pano indiri muroyi. Sekuru vabata maprofita vakuru vemachechi eh, zvavanga vasingamboite kumashure uku nekuti muroyi ende uroyi hwavo havavanze. Indiri muroyi adika. Sekuru vanotoroya Wauri zvakadarika pachena zvavanotara. wasiyana nowenyu wamune vanzo. Wauri pachena. Ndirakupa asi tisakana kumba. Kana isu tesara pani munoenda mega kumba ina diendi. Isa mvura. Tesangana kumba. Isa mvura. Kana wakuzara pano. Zimusiyai pano. Kana wazara pano Hapasina chachamboita Hapana tukashoka. ah, unombosandukawo. Unombobhidhirikawo semabhidhirikiro aya aya. Kana mazuku. Chosa bafu agara. Achigara pa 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 ya. Ngakare pa pa pahata. Chigara pahata pari kutaura nasekuru. Chigara pahata pari kutaura nasekuru. Chigara ticheza mafara kumalizira. Chitaura tone usingapedzere sekuru time titaure mashoko. Aye, gara pahata. Gara pahata. Gara pahata. Gara pahata. Kutya sekuru munhu anenge akabata sekuru. Unozoti magetsi muregerere muzukuru. Amuregerere. Kunyara uko munhu mukuru kuti anenge atora nguva achiita zvinhu zvine chishamiso mukurarama. Iwe bani. Bani. Ufuna kugara. Hausi kuda kugara here? Gara pandanga ndakagara sekuru. Okay. Tinga tingamalize tembo. Apa ndafuna kukupasa mankwara anga manje kuti upite katenga zvako zvinhu zviri kumuyi ubwerese nawe izvi zvaifamba nazvo. Ah, sekuru ava havasi kuda kupedza time newe. Pari zvinhu zvacho vakuchikupa mushonga wekuti unoenda unotora wega mushonga wako uri kumba kwete zvauya nazvo izvi. Ubwere nazvikuru zvacho. Uye nezvihombe zvacho zvauri kutaura zvihombe. Ukumva nzuru. Tiri kunzwana tikuwirana here muzukuru? Ndikuzvinzwa sekuru. Apa wafikira pambindo, para mbindo, para nyabezi. Apa pari zvinhu izvi wasvikira wasvikira pamukuru wemukuru wemikono yen'anga. Kana ukamba wasana kuti ndangoti nyabezi ngono tu ungadai pitani kwa tasvu tasvu chindini. Kana wakanzwa kana tumwe tun'anga turi kubudikira twakawanda wanda utu. Eh, vanototi endai kwasekuru tasvu tasvu achiona ndiva. Zvinenge zvatadzwa nedzimwe n'anga dzechidiki dzese idzi. N'anga dzacho dzotokudzai kuti endai kwasekuru tasvu. Ukamba kana Ndiva. matenda asokoneza kuti pitai kwa tasvu. Wakanzwa kana urwere hwanetsa zvemhando ipi unonzwa uchinzi endai kwasekuru tasvu. Ukanzwa kuti fiti yarura zvaunofuna kuchiita. Wakanzwa kuti muroyi arura zvekusvika pauri kusvika apa uka unonzi enda kwasekuru tasvu sekuru tasvu achiona ndiva. Tasvu anokumalizira. Sekuru tasvu anokupedzera. Apo chine makani? Apo chine nhare. Ah, tombotarisa kuti muchandipa simba rokuti ndiene zvimwe here apo pandomboti mandikurira. Hai hanzi muchine nharo here? Ya ndichiri nenharo nokuti handisati ndaona ndinounza zvimwe zvacho. Ari ari bwino. Aiwa right right right. Iri munaro makani ndondifuna. Sekuru muna nenharo ndovanenge vachitodawo. Asi kariyo ndireva kuti pamwe pachitare natambara awiri. Asi nhau yako yandoda kungokuudza ndeyekuti nhau hwani yandongoda kukuudza ndeyekuti pamba hapafe pakaita machongwe maviri. Paita tambara umozi. Panoita jongwe rimwe chete. Apa tsopano ndine tambara ndokurira. Apa pari zvino izvi izvezvi uno ndisekuru ndo jongwe riri kuchema pari zvino izvi. Ndine Tasvu ndikurira. Ndo sekuru Tasvu vari kurira ukanzwa kuti kuna sekuru Tasvu ndo sekuru Tasvu. Vanhu vakubwera nezvinhu zvavo vanhu apa zvinango motokari dzadabwera ati kugeza chani. Eh, panapa vazhinji vari kuuya kuzosarenda mishonga yavo. Panapa patori nemota dzakawanda dzimwe dziri kubva kwaMutare dzimwe Bulawayo kunana Lalapanzi dzine zvinhu zvadzinazvo pari zvino izvi zvinoda kutobviswa nasekuru Tasvu zvavabva kunotora vega kumba kwavo. Uri kunzwa mashoko ataura? Ya. Ndazvinzwa. Nditongoti mandikura nokuti ndima chimwe nechimwe chine chikuriri chacheni. Mandikura nokuti ndinda yakumba kwenyu. Saka kana kabara mumwe kwako sa ura ndikabara mumwe kwako uchiita tambara. Asi sekuru vakauya kumba kwako iwe ndiwe ucharamba uchirira here ndiwe uchaita jongwe here? Mhiko nemhiko dzine mhikisano apa pana pane mhiko dzenyu dzamukamikisa dzine vamwe kuti muda kutowo kuti munzi muri vakuru semataura muda muri mukuru varoyi panguwo ndiri toro mukuru ndite chiwawo kwese ndisaka ndati chikuriri chine chikuriri chacheni Aiwa sekuru endai kumba kwake kwacheko vanagododa nokutsikisai. Vana vadiki ana banda. Handina kuti pano makagadzira mandikurira. Imi sekuru imimi endai kumba kwake kwacheko kuda kuona kuti anokusitikisai here. Ava ndovati rive njanji kuya nenjanji. Vana vadiki chaizvo. Apa ndipase ndimuyangane mafara ndipase mafara apite aika ah zvakanaka. Ukarasa zviri kwairi mushonga uyu wakarasa ndezvako zviri kwauri apa zvakaiva apa uona paupata uri kuona izvi zvakwauri andiri kuona pauri kubata I'm Hamusiye. Mangwana nokupedzera aiwa ini ndimutendo ini ndiri mukuru wa fit. Ah, iyo mushonga anopedzerana nawo sekuru n'anga mukuru yen'anga. Eh, apa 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 atoya apa ari kana zvaachiita akutonge kana namukadzi pari miraona akuyamba kupambura na mukadzi kumwe kwache. Hanzi ah, apa zvatonyatsoita zvanga achida sekuru atodya zvake. Muchaona anenge akutotongwa nemukadzi wake kana kumba ikoko muchaona akutotongwa nemukadzi wake. Apa sazari mafuna kwasa mangwana mukasambe eh, tres dia. Tres dia. Uyu afuna kuti azarigare ega kuti bwera nimutenga na ndouya nazvo arigare ega. Apa pari zvinhu zvakasara kuti mupiwe mushonga wekugeza zve 3 days. Ndoda kuti panopera 3 days dzachona uyu asvike pakufonera homwe yasekuru kana kuti sisi vazukuru vavo. kuti sekuru ngavachiuya vauye kuzo kana uzarigare muna pashi kuti ah. kana kuzofonera kana even mukomana uyu wese aimidi kuti ah, zvinhu zviya zvakundisokonesa anofonera mukomana uyu kuti anochi ah, zvinhu zviye zvakundinetsa ndikukumbirawo ndikumbirawo kuna sekuru ndirize ndibatsirike vauye kuno kusekuru mamba yamuchachoka panze mupase mangwara uyo ngaise mangwara kumborosa muchoke panze zvakanaka muchienda panze munopiwa mushonga uyo mushonga wandamupa ngaise muhomwe chiendai henyu panze uyo akudya here chikafu eyayo mazana akudya o oh, akutodyawo sadza nenyama yeah, ndakudya saka uri kufarira kudya chi ndikufarira kudya sadza nenyama yawaidya iyi aiwa iya yandaidya ndichaifarira oh yeah. Saka mukoma ruza here kuti wakungodya chimwe chikafu ichi auchadya chawo? Andisuzoiwo kuti vakuziva. Vabvunze. Mukoma vakuziva here kuti andichadya chikafu chenyu chii? Ya. Ndakuzviziva. Ndakuzviziva kuno. Ayo. Even musati mauya kuno. Musati mauya kuno. Ndakamba kachiramba. Ndobva ndikazviziva. No. Uona kana kubuda kwamakaita kunhu akatoziva kuti a uku akangobuda ari munhu anga achi munhu munhu kana zinharo zvaangatofuna kuita pa aitoziva kuti a Handiti muri kuona kuuya kwamakaita muchisimuka kubva kwamakaita ikoko. Aitozviziva kuti sekuru Tasvu muri muhombe. Zvekuti kana even kana kusvika kwamaita nharo tunhanharo twada kuita kuda kungonyarawo pamberi penyu kuti kuti muzomutiwo murume angachitaura nasekuru asi hapana kwaanosvika naro. Nasekuru Tasvu anopedzera. Iwo uroyi unobvumiwa kuti ndinenge uroyi haubvumiwi. Haa uchabvuma zvako asi tichasvika pakupedzisira here mukwere? Kokusiya unosika. Imi makambosiya sadza? Saka nauro zvidasiyana. Sadza neuroyi zvinhu zvakasiyana zvinhu two. Saka chaunenge wafanira kuita ichocho hachisiki. Sadza ndiyo wakati kudzidzira. Aya tisasangana pakumaridzira asi makwara waika momwe. Hanzi haa no taura hako zvaunoda tichasangana pekupedzisira handiti mushonga unawo.